vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yekutanga yakamira sekudai so: nganzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So ininiwo ndinoita zvekurapa vanhu uye ndinoshandisawo nzira dzechivanhu. Toda kukuudzaiwo mabasa angu ose awo andinobata. So mukomanashi inini ndakatanga kudzidziswa zveun'anga nasekuru vangu, but sekuru vangu ndakazosvika pakuvashora mushure mekunge pamba pazouya umwe murume uyo ainge achikampena, ainge ari wemusangano, ainge achida kuti ange achizova member of parliament kuconstituency yedu. Zvino murume uyu akazouya huri usiku, then ndokubva achizotaura nasekuru because ainge achitya uye zvekare nekunyara kuti auye kuzobvunzira kuna sekuru vangu masikati, sezvo iye ainge achizivikanwa kuti ainge ari mukristu uye zvekare ainge aine support zvakanyanyisa kune imwe Pentecostal church. Saka akauya huri usiku ndokubva abatsirwa nasekuru. Sekuru vakabva vatomuudza murume uya kuti machances ake ekuti ange achizohwina ainge ari very slim, but vaikwanisa kuti vange vachizomugadzirira imwe mishonga kuitira kuti ange achizokwanisa kuhwina. Ndo zvakazoitika ipapo. Musi wemavhoti kwakaitika imwe confusion yekuti vanhu vakashamisika because vanhu vazhinji vainge vava kusamuda muconstituency vachiti ainge asina zvaainge akamboita makore ose awo ainge ari member of parliament veconstituency yedu. Saka vanhu vainge vava kuda zvekare umwe kuti ange achimbotimiririra muconstituency yedu, asi uyo akabva achizoshandisa mishonga mushure mekunge abatsirwa nasekuru vangu. Saka akati ahwina, sezvo ainge akavimbisa sekuru, akatouya nebhegi rainge rakazara maUS dollars nenhamo yainge iri pamusha, but sekuru vangu vakabva vati ivo mari iyoyo vainge vasingakwanise kuigamuchira. Saka sekuru vaigara vachingotaura ivo vachiti vainge vakaudzwa kuti havaifanira kuti vange vachizobhadharisa vanhu, but zvinhu zvaindirwadza kuti pamba dzimwe nguva taikwanisa kutorara nenzara, but pamba pedu paigara pakazara vanhu vachiuya kuzongobatsirwa nasekuru. Vamwe ndo vaiuya vachipenga, vamwe ndo vaiuya vachida kuuchikwa, then vobva vatoita vana vaya vanenge vachipenga vaikwanisa kugara dzimwe nguva 2 kana kuti 3 months kuzonosvika vachizonoita right, but sekuru ivo vainge vachiti vainge vasingatendedzwi kubhadharisa vanhu. Saka ndakabva ndazovashora ende ndakazoti ndava kuma 19 years ndo pandakabva ndazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichitiza kumba. Ndakatiza kumba ndokubva ndazouya muguta guru. Ndakati ndauya mune guta guru iroro ndikabva ndachizotanga manje kushanda ndichiitawo zveun'anga. So mukomanashi mukuzonoshanda ndichiita zveun'anga ndo pandakabva ndazosangana neumwe mukadzi uyu ainge achiitawo zvenguo tsvuku, ndokubva tachizotanga kushandidzana. Saka iye aibata macustomers because vanhu vazhinji ivo zvavanoita ndezvekuti vanowanzo kuenda kumasowe. Saka kumasowe kuya kana ukashayawo response yakanaka kana kuti ukashaya zambuko, ndo paunokwanisa kuzongogumisidzira wati zviri nani kuti nditsvake munhu anokwanisa kundibatsirawo nenzira dzechivanhu. So mukomanashi ndo zvakazoitika ipapo. Pane pamwe apo pavakamboya nomwe mukadzi uyo ainge achichema nembereko. Saka ndo zvandainge ndakanyanyisa kudzidziswa izvozvo nasekuru vangu, ende nanhasi uno ndo zvandinogona kune vaya vanenge vachiti ivo vari kushaya mbereko, nevaya vanenge vachiti vanenge vaine sikarudzi dzinenge dzakaita diki, uye zvekare nevamwewo vanenge vachingosangana nemaproblems akangosiyana-siyana. Kana kuri kunzi unenge uchida kusunga murume wako, kana kusunga ingava iri girlfriend kana kuti boyfriend yako, ini handinei nazvo kuti makaroorana here kana kuti hamuna. Chandinenge ndichingoda ndechikuti kana uine mari ndinokubatsira chete. Ndo zvainge zvisingadiwi izvozvo nasekuru vangu izvo zvandiri kuita. Ini ndinokoshesa mari above everything. So mukomanashi ndakabva ndachizotaura naye mukadzi uya. Saka ndakanopinda naye mudare. Madzimai vaya vainge vatosara zvavo panze, vainge vaine vamwe vavainge vachitotaura navo ainge ari macustomers angu. Saka ndakanoti ndichinopinda naye mukadzi uyu ndakabva ndazomuchiva, but ndikabva ndazobata hana yangu. Panguva yacho iyo ndakangozviudza kuti ndaifanira kuti ndige ndichingobata hana yangu, but mukadzi iye ainge akanaka kwazvo. Zvino takazototaura paya
ndo pandakabva ndazonorakidzwa, because kana ndichiona ndinoona sort of like a vision. Ndobva ndatoona kuti aikaka ko murume wemukadzi uyu akaroyewa navatete vake mukadzi iye, ndivo vainge vakamuroyera murume nekuti vainge vakarwadziwa. Vakabva vati, ko iwe unogororwa sei, nekuti ndakagara ndakakuitira mhiko dzekuti haufaniri kuti unge uchizowana murume anokuda zvekuti anosvika pakuda kukuroora. Handiti ndakakuitira mhiko dzekuti varume uchavawana chaizvo, but uchangowana varume vanenge vachingorara newe vachikusiya. Ko izvi zvazobvepi? Ko izvi zvekuti unouya nemurume pano achiti iye ari kuda kukuroora? Saka ipapo paakatoenda kuma-introductions kuna vatete vake neuyo ainge achazova murume wake, vakatogara vabikirwa mishonga navatete vacho, then pakuzonodya paya zvakabva zvatovharana. Saka ndakaona kuti vatete vacho ivo vane rimwe bvuta iro ravakaisa munyama. Bvuta iro ndo rakabva razoenda rikabva razonobloka murume wemukadzi uya wandainge ndichitaura naye mudare mangu. Saka ndakatoona kutoti bvuta iri rainge rakamubloka kumabhora kwake uku, tsinga dziya dzinofambisa hurume. Iye aizongozviona sekunge anenge achitoprodusa hurume, masperms ari normal, but masperms ake aiblokewa nebvuta iro raainge akaisirwa mune zvokudya navatete vemukadzi wake. Saka ndakati ndakamutarisa mukadzi uya ndikabva ndati, zvinoreva kuti vaviri ava havangambofika vakazvara. Saka ndodii pano mukadzi wakazvinakira uyu? Saka ndichitaura naye kudaro, ndakabva ndazotanga kufamba ndichitenderera ndobva ndazoita kuti iye ange achipfugama. Ndikaona kuti yuwi mukadzi wevanhu ainge aripo. Ndikabva ndati apa zvandainge ndichifanira kuti ndige ndichitoita, ndaifanira kutoshandisa skill maths. Ndokubva ndazomuudza kuti ndaikwanisa kumubatsira, ndikabva ndazoburitsa umwe mushonga. Saka chandakaona pamushonga uyu ndechekuti mushonga uyu unowanzokufarirwa nematruck driver, because ndo vanowanzokuti kana aine girlfriend iro rinenge ranyanyisa kumudya mari, then anenge ava kuda kurimitisa. Saka girlfriend rinenge richitoshandisa angava ari mapiritsi nezvimwewo zvakangosiyana-siyana zvinoshandiswa nevanhukadzi vanenge vachisangana pabonde nemurume vasingashandise makondom. So mushonga uyu uri very powerful zvekuti munhu anotonobatira pamuviri. Ende kazhinji mukadzi uyo anenge ashandisirwa mushonga iwoyo anozotofind out atova kuma 4 months or 4.5 months kuti ane pamuviri, and at that time kuti ange achizobvisa nhumbu iyoyo inenge yatova too late. Saka mukadzi uya ndo zvandakazoita. Ndakabva ndazotora mushonga uya ndikabva ndamunyepera kuti iye aiva nemasari awo ainge ainawo. Apa mwana wevanhu ainge ari smart zvake asina kana sari raainge ambori naro. Apa ndaingotsvaka nzira dzekuti ndinge ndichizonosika bonde naye. Ndakamupa mushonga uya ndikabva ndati, makasununguka here kuti ndinge ndichikuzodzai mushonga uyu pasikarudzi yenyu? Akabva ati, sekuru, kana kuri kunzi ndo zviri kutaurwa nevakuru, makasununguka zvenyu. Then ndokubva ndachizoti ange achifukura drezi rake uye zvekare nekuzoisa chipfeko chake padivi. Then ndikabva ndatanga manje kuzokwiza mushonga uya. Ndakaona kuti wainge uri mukana, ndakabva ndazotora zvekare umwe mushonga uyu unoita kuti mukadzi ange achinzwa hysteric yekuda murume. Ndakauzodza zvekare pasikarudzi yake. Zvino vakazoti vaenda, ndopandakabva ndazonokora tsoka dzake, ndikabva ndazoita zvandakaita. Apa ndainge ndichitira kuti iye ange achizotanga kurota, kuti arote hope achita sekunge ari kutogamuchidzwa mwana. Saka akabva azondifonera mangwana acho akati, sekuru, ndo hope dzandiri kurota idzodzo. Then mwedzi wakati wapera akauya kwandiri achichema achiti, sekuru, ndakatoenda kuma-periods. Ipapo ndakamubvunza kuti at that time ainge ari kumazuva ake here. Akabva ati kwete. Ndikabva ndati zvimwe kuda paya pandakakuzodza mushonga uya pasikarudzi yako, maybe wakazononoka kuti unge uchinosangana pabonde nemurume wako. Akanditi sekuru, munhu wacho kana simba hatomborina pabonde, anongotiwo pano nepapo, ende muone zvenyu. Ndakatomuudza, ende musi wacho ndaitonzwa kutoda. Saka ndakabva ndazoti taifanira kuti tinge tichidzokorora process iya. Saka ipapo ndakamushandisira chikiribidi chekuti ndakatanga ndazodza
mushonga uya unoita kuti mukadzi kana akauzora kusikarudzi kwake ange achinzwa kuda. Ndokubva ndambomuti chimbogara zvako panze muzvikuru, ndichitira kuti after 10 to 20 minutes paunenge wava kutanga kushanda iye ange achizouya ega kwandiri. Pasina kana nguva munhu ndakazongomuona ongofamba-famba, ndikaziva kuti zvainge zvaita. Ndakabva ndamudana zvekare mudare, ndokubva tatanga zvedu kutaura, takakurukura mukoma. Ndokubva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichinzwa kuti kwainge kwava sei, haana kana kumboita nharo. Ndichitodaro mukoma ndokubva ndatovhura zip, kana iye akangonditarisa ndokubva atotanga kutonyemwerera. Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndiine umwe mushonga uyo wandaida kuzodza pamusoro wesikarudzi yangu, kuitira kuti mushonga iwoyo uende kunopinda muchibereko make, so that masari aya ange achizofa. Akabva ati zvakanakai. Mukomana achi ndakabva ndachizozodza musoro wesikarudzi yangu nemamwe mafuta so anoita kuti mukadzi zvekare ange achikasika kuzobatira pamuviri, chibereko chake chinge chichizogamuchira masperms emunhurume. So ndozvandakaita ipapo. Ndakabva ndazotanga kuita bonde naye. Ndakaita bonde naye, shure mekunge ndaita bonde naye ndo pandakabva ndazomuti ange achienda zvake kumba, and aifanira kuzoita 7 days asina kuzosangana nemurume wake pabonde. After 7 days aifanira kuti ange achidzoka zvekare mudare mangu. So ndine mhiko zvekare dzandainge ndakamuitira. After each and every 7 days aiuya ndichiita bonde naye, kuzonosvika ndichizonzwa kuti munhu uyu ainge atobatira pamuviri. Ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achienda kunorara nemurume wake. Akazongouya zvake kwandiri achinditi sekuru makandibatsira, ndatova nepamuviri, but hatina hedu kuzotaura nezvayo nyaya iyoyo. But I think kuti iye anotozviziva kuti mwana iyeye haasi mwana wemurume wake but mwana wangu. Ipapo ndakaita kutsinya, because ndakazotozvifunga later on kuti dai ndakangomuti akauya nemurume wake mudare mangu, ndakakwanisa kuzogadzira murume wake kuitira kuti paya paanenge ozonoita weti, bvuta riya iro raakadyiswa navatete vemukadzi wake ringe richizoita richikamuka zvishomane zvishomane, nekuti kune imwe mishonga iyo yandainge ndakatoroteswa kuti kana ukashandisa mushonga wakati newakati then bvuta riya riri mutsinga dzemabhora ake rinozoita richikamuka pashoma apo paanenge achiita weti. But it was already too late by the time that I thought about it, because panguva yacho iyoyo ndichibatsirana nemurapwa wangu ndainge ndatobatwa nemweya weruchiva. Ndiyo first confession yangu iyo yandiinayo. Saka imwe confession zvekare yandiinayo iyo yakamira sekudai. So ndakabva ndazoenda kuMozambique. Pandakaenda kuMozambique ndainge nditori neumwe murume uyu even though aine chitupa chemuno muZimbabwe but hama dzake zhinji dziriko kuMozambique kuya. Ndakaendako kuMozambique ndokubva ndazopiwa kamwe kagaba aka kainge kaine vaseline. Ndokubva ndazonzi ndaifanira kuti ndige ndichikokotedza vaseline yose iya then tikabva tazoishandisa zvekare pane dzimwe mhiko. Ndokubva machizodirwa mamwe mafuta awa akaita red. Saka mafuta awa ndakanzi ndiwo andinoshandisa kana kuri kunzi ndikaona kuti mudare mangu munenge maita mazuva ndisina macustomers, pandinoona sekunge zvinhu zvinenge zvasunga, ndipo pandinoushandisa mushonga wacho iwoyo. Uye zvekare ndine imwe tsvimbo iyo yandakapiwa. Tsvimbo iyi inoita kuti kana muroyi akangogara apinda mudare mangu anobva ashaya simba. Uye zvekare tsvimbo iyoyo ndiyo yandinoshandisa pakunoshopera nayo. Saka in short ndikangoti ndo zvikwambo zvangu zviviri izvozvo zvandiinazvo. Mhiko dzacho it is just private information, saka handikwanise kuti ndinge ndichikuudzai, but ndo kuromberawo un'anga kwandakaita ikoko kuMozambique, uye zvekare nekuzongowedzeredzwa masimba munomu muZimbabwe. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, pakaipa.
strange things indeed they do happen in this world. Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu kumakavika chitupa changu. So mukoma nashi inini ndakaonawo rimwe nude, saka mukadzi wangu iye ari kuramba kuti nude iri harisi rake, but mukoma nashi I strongly think kuti nude iroro nderake. Ndakamubvunza kuti naiwe ko picture iri resikarudzi korabvepiko, iye akangonditi maybe ratumidzirwa mugroup. Ndokubva achizokasika kudhilita picture riya. Zvino vedare ndikukumbirawo kubvunzawo uye zvekare ndinodawo mazano, please ndipewo mazano, ndoitawo sei nhai mhuri yeZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Hanzi ndakapererwa apo pandakaona picture resikarudzi, but I think kuti isikarudzi yemudzimai wangu. Pakaipa. Hanzi ndikushaya kuti ndomubvunza sei so that ange achibvuma. Ende pane umwe wemugroup wandakataura naye, munhu yawe akabva atongobloka mafone numbers emukadzi wangu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandinayo. So pamba pedu mukoma nashi tichiri kukura taigara tichiona imwe nyoka. Nyoka iyi yainge iri black zvekuti yaityisa. Yainge yakareba almost 2 to 3 meters. Saka nyoka iyi mukoma taiti kana tikaiona then taibva tanoudza vabereki vedu. Saka vabereki vedu ivo they never had like a business, they were just stay at home parents, and vainge vaine mari yainge yakawanda. Saka taiti kana tikavaudza kuti taona nyoka, then ivo vabereki vedu vaibva vangoti nyoka haimbotyisi. Vobva vazobuda panze, vobva vatarira nyoka iyaya, vobva vati ndo nyoka yacho iyo yamuri kuti maona zvaisingambotyisi wani, inga wani idiki. Apa nyoka iyoyo yaisatiza vanhu kana kuita sei. So ndakabva ndazorealize kuti each and every time kana kuri kunzi tikaona nyoka then mumhuri munobva matofiwa. So there was this other time pane vamwe bamunini vakatoya kumba. Bamunini ava vainge vari security guard muHarare zvekare, saka vaitambura zvisingaiti, but yet baba vangu vainge vaine imwe mari yainge yakawanda. Vakatoya vakati mukoma munorevesa here kuti makatondinyimawo mari yekuti mwana wangu anga achinyora O level. Baba vakangoridza tsamwa ndokubva vatosimuka vakabva vaenda zvavo. Apa chinondirwadza about my parents is that sababa vangu vaingogara vakabata Bible vachiverenga Bible, yet ndivo vainge vachitopedza vanhu mumhuri. Saka vakangoridza tsamwa ndokubva vatoenda zvavo. Saka bamunini vakabva vati kuna mama ini pano handichagari, ndava kumhanyira kubasa. Mama ndokubva vazopa bamunini mari vachiti imari yekombi. Bamunini vakazotanga kurwara. About 3 days later bamunini ndokubva vatotakurwa vakabva vaendeswa kumusha, ende vakatotakurwa nababa. But ndine kamwe kamunin'ina kangu ako kainge kachifarirwa stereki nababa vangu. Vakaenda vose iko kakati hanzi vakati vava muroad. Baba vakaona nyoka vakati nyoka, hanzi vakaita zvokuvhunduka, but ndokubva vakasika vakabva vadzikamisa hana yavo. Hanzi vakabva vapopota vachiita sekunge vanopopotera nyoka iya vachiti ndakuudza wani kuti hausi kufanira kuti unge uchidzoka neni kuHarare nekuti basa rako hausati waripedza, dzokera unopedzisa basa rako. Bamunini ndokubva vazoshayika. Mushure mekunge bamunini vashayika takabva tazoenda kumusha, ende inini nemasiblings angu ndisu tega tainge tichingoona nyoka. Nyoka iyi taiiona yakazvimoneredza pacoffin rabamunini. Apa kuti tinge tichitaura zvaisaita futi, because vabereki vainge vakatotiti mukaona zvamaona munofanira kunyarara kuti mazvinzwa here. Samama vangu vaiva neimwe short temper. So amai vangu vaiva munhu aiva neshort temper, saka vaitotyisa kana kutaura navo. So mukoma nashi ndo zvatakangokurawo tichiona pamba pedu. Now that we are all grown up, muma marriages tinongosanganawo nemaproblems akasiyana. It's like we have bad genes. Inini ndine mwana wangu kalast born kangu
he suffers from epilepsy uye zvekare all of my siblings vane vanawo vavo vanorwarawo nechirwere ichocho cheepilepsy chekungoti mwana anongogwina obva adonha pasi obva angotanga kungogwina achipupuma furo. But kuti zvitaurike hazvitauriki. It is just like a secret that we are keeping amongst ourselves. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.